Tinokutokezai mabuja tauya nodzanyasi nhau zuva rechigumi noribodzi kumwedzi uno waNyamavhuvhu. Asa rakaa mazuva gumi nomairi basi kuti tisvike kuzuva rosarudzo pakaita kunyangarakani. Rekai tirambe tichiringa zviri munhau dzanyasi. Tiri kutandira kwedu nokwamutoko kuNyamapanda kwai kuno Mupurisa ari Constable Jacobo chairuka aendesiwa kudare dzimhosva nokuti akaja mari yechoupenzi faindi yomadhora $30 okuAmerica kwaakanga abata vanhu bva abhadharisa mari yechoupenzi. Awabhadharisa faindi iya kwaakuijache paakazobvunziwa nowakuru wache kwaakuti aiwa ndiribe bvaanzi waita kugwa nayo noja mari yebasa inodiwa iwewe bvaaendesiwa kudare dzimhosva. Ipapa agonzi apuwa bhero romadhora $50 okuAmerica akabva aisa aya ati ndiribe. Saka achiribe kana nobhero racho aribe kupuwa ipapa aakutobenuka kudare zuva rechigumi nonomwe kuti apuwe mutongo wache pakaita kunyangarakani. Rekai tione kuti inopera yakaita sei, asi ndokuti wapfidze. Kasukuwere ajiwa nonyaya akaendesa kudare dzimhosva achiti yoZEC inofanira kuti zvayakaita zvokuchinja bumbiro kuchinja mutemo unochokuita nosarudzo Electoral Act pachirungu kwaizvibisiwe. Mutongi Tawanda Chitapi agoreketa yakati aiwaba ndizvoba zvakaitwa noZEC zviri correct zvakanaka zvakadando warume rekai kuti zvinopera zvakaita sei, asi tiri kufara kuti nyaya yacho iribe kupera ipapa apa nokutoti War Project Vote 263 wagoendesa pokare ZEC yokudaro dzimhosva nonyaya ibodzibodziyo wachiti zvakaitwa noZEC mutsepwede pabumbiro romutemo. Rekai tione kuti ZEC ichaihwina chere. Kana mukaona yahwina motoziva kutoti hwematauro edzimhosva hwendo huno hwakaita kunyangariwa. Iyo hwendo huno sarudzodzi ndidzo sarudzo dzaita dzokutanda dzakaita kunyanya kuita kutsvikinyidziwa chaiko kuendesiwa ZEC kumatauro edzimhosva. Rekai tirambe takaringa kuti inopera sei. Wobato roCCC wari kuhwadziwa izvezvizvi kureketa kuno waari kureketa iwo kutoti zvaari kushambadza nazvo zvese zviri kuisiwa mumugwagwa zviri kuendeka zvichindokwacha muhano wasvinwa. Heno kuti mbanani wari kuita izvozvo, asi iwo wari kundonangidzira kutoti paribe mumwe ndiwo chete. Munobva maita kuona kutoti pakaita kunyangara, asi mukatoona zvadari moziva kutoti sarudzo dziya dzaita kutsviriridza chaiko. Wari kuziva kutoti waribe kana chimwe chokuti waishambadze nacho kuwanhu. Apa chatohwadza nyasi kwaburika kutoti kuno Mupurisa agoendesiwa agosungiwa nonyaya yokuti pakaenda chamisa kuunkai akaendawo parari achamisa aribe kupfekera uniform yochipurisa akabva anzi kwaya gotosimudzawo nochigumwe achitoti ngaapinda achemukomanayo. Warume zvakaita kunyangara. Ipapa agonzonzi kwai mutemo unorambidza mapurisa kuti apinde mumatongerwo enyika. Rekai tione kuti zvinodini. Kana chiri chokwadi zvakaita kunyangara chaiko, bva wamuita kumutsvinyidzira chaiko kuti aenderei kurari achamisa. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Zimbabwe Republic Police nyasi yatanikiwa nobato roCCC kutoti zvawagoita nozuro zvokuenda kurambidza Jacob Mafume nokanzuro yeguta reHarare kuti wavhure zviri pamutemo nhandare yorufaro zviripo izvozvo. Ipapa wagotoreketawo mapurisa wachitoti Tafadzwa Muguti ndiye munyori mukuru mudunhu reHarare ndiye agoita izvozvo kutoti waende korambidziwa. Anga aribe kubvumira kuti waite izvozvo, asi paribe mutemo unorambidza kutoti waite chinhu wachifanira kutanga wabvunza iye Tafadzwa Muguti. Pokare kana zvinhu zviri kunyangara mukambwa izvezvi wachireketa kuti manyara muguta reHarare awanditsa, guta reHarare wari kutadza kuita zvino nozvino, wanotora kubvuma kuti ndiwo wari kutonga wakuruwo. Asi kana zvadandi kwai ndo paunoda kuti kunzi zvinzi ndiwo wari kutonga. Warume wanga waita tuzvinu warumewa. Izvi zvakanaka izvi. Rekai tirambe hedu takandoringa. Bato roMDCT zvezvizvi ragototi rikuda kutoita kutoti wanhu waite zvokuratidzira wachiratidzira kuti ZEC iri kuita kurambidza vanhu kuvhota zvakanaka. Pokare nozvinhu zvavari kundoita zvomutsepwede zviri kuita kuti sarudzo dzireke kugotekaidziwa zvizvino. Unobva waona kuti pakaita kunyangariwa chaiko, pakaita kunyangariwa. Asi rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei.
Tiri kufarawo kunyepai kuti wokubatana.net wambobenhuka watiwo izvezvi munguva yesarudzo ino. Wabenhuka izvezvi wauya apa wadande mutandiro WhatsApp wakati nhamba yavo yokuti 0783946 kwai nhamba iyi 0783496 kwai ndiyo nhamba yekuti mukaiisa mufoni menyu mogoti hai motumira ikweyo tsamba ikweyo inobva yakunyepai kuti ari kumirira mudare reparamende wari kupinda musarudzo waambanani. Tiri kuramba tichitenda izvi ndo zvakanaka kaizvo kuti munhu wese agozive kuti waari kuda kuvhotera mbanani. Shingi munyeza agopinziwa mushishi nonyaya yache yokuda kuti avhundutsire vanhu achiseenzesa zita ravamunangarwa kunyaya yache yokutadza kubhadhara mari kumabhururu yache. Ipapa pamari yechikwereti yaanga akwereta kwaiya agotoita kuvhiringana nogweta rehama dzaanga akweretera mari zvokutoti anga akuda kutounza zita ravamunangarwa kuti pendo gweta ririnosha. Gweta ribva ratoenda kumapurisa kovhura nyaya. Chaikuda kana chokuramba pari pechisvinu tinoramba takaringa kuti ichaperera papi. Tiri kutendawo European Union kwai vagopa dzimotika kuhurumende yedu wachipa dzimotika tsvinu dzakanaka dzorudzi waIsuzu kuti kwai dzigobatsire mubasa rehurumende pane inonzi tazepa program. Tikuramba tichizvitenda izvi tichiti maita basa imi ndimi muri kuziva zvinhu chaizvo zvekuita uye zviri kuitiwa nevamwe. ZRP mapurisa onyika agoreketayo kutoti kunotsaona yabva kuitika makuno yano madoka zuva ano pamugwagwa unobva kuHarare uchienda kwaMutare. Wakomana kwai kuno bhazi rekwa Gold Class raita kuvhiringika rikabuda mugwagwa kwakuenda kuita nemanhede zvaro ipapo. Asi tiri kutenda yawe kutoti paribe hapfa panguva dzino. Wakuwarawo wari kuzikana baa kuti wangani, asi tiri kuramba tichindotenda kuti paribe hapfa. Tikabatadzawo upfumi wamuturi mwove wagoreketayo kutoti hwari kuringira kutoti upfumi hwenyika huchakwira nozvikamu 5 kubva muzana 5% pachirungu. Asi chiri kunakidza ipapa kureketa kwawo wari kureketa hawo kudando, asi muningisiki wakaita zvinhu kureketa kuno makambwa nozoro tichikunyepaika kuti mari dzozvinhu zvatakatengesa kunze kwenyika dzakaderera. Zvimwe pokare zviri kuramba zvindoita kudando paribe ari kuziva kuti zvichapera zvakaita sei. Noiyo hondo yekurussia neUkraine inogona pokare kuramba ichitsviriridza. Rekai tirambe kuona tichiona kuti zvinenge zvichipera sei, tinenge tichizokunyepai. Tikabatadza mutambo mangwana kuri kutambiwa mutambo wechibuku Super Cup. Ngezi Platinum inenge yakaringana noTriangle. Manika Diamonds inenge ichihwapurirana bhora nochipembere chauya chipembere Black Rhinos. Chicken Inn wakomana wehuku vanenge vari kuda kuedza kujiwa nowakomana woumwe weGreen Fuel. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. FC Platinum inenge yakaita kuratidza uyani hwayo ichiratidzana nochikwata choYadam. Dynamos Dimbare inenge ichiringana usu nousu nochikwata choSimba Bhora. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Munyaya iri kufadza kwaizvezvi chikwata chedu cheZimbabwe chomutambo wetenesi chaakukona pokare kubenhuka kumutambo yoDavis Cup, mutambo yatakakura ichitambiwa nana Byron Black iyoyo kwai yakubenhuka kutamba ikweyo nekuti wakabva kujaha chikwata choSenegal notuviri kukabodzi. Aiwa tiri kuramba tichiti kai zvakanaka kai pamberi nazvo izvi kaitiringe dziri kuitika pasi rese mabuja. waJacob Zuma mumwe wevanhu vanopfuura zviuru zvipfumbamwe 9,000 pachirungu wabuditsiwa kumajere okuSouth Africa wachinzi wanebe mhosva tsvinu dzakanyanyisa kuwanda. Saka tiri kuramba tichizvitenda kuti wabuditsiwa wese waribe mhosvawo kwai kuri wari kusanganisira vanhu zviuru zvitatu 3,000 pachirungu zvowanhu wasiri wemuSouth Africa wakaparapara mhosva dziri diki diki wari kubva wabuditsiwa pokare wachibva waendebenutsiwa kudzinyika dzavo wachada kugonika upenyu hwese munyika yeSouth Africa. Tikuramba tichizvitenda izvi ngawabuditsiweidi zviite zvakanaka. Kwai musisi wemukwebane izvezvi anga ari kuferefetiwa unzi abisiwe pabasa rache. Kwai zvazoitika manje akutonzi abisiwe pabasa rachero
nokuti imo mudare reparamende wachabvotera rini kuti zvidando apa uri kuda basi kuti wandoona kumunyima iyo mari yomujhandirereyo pensheni ka pakaita kunyangara. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Kukinya uya wokugwarasha vanhu achivatora mitezo yavo kwai izvezvizvi agonzi nodare pokare ngapuwe mamwe mazuva 40 ari mujere kutongiwa ari kuita kupfidza chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Ndipo munozotoona magweta anoera kodzero dzevanhu kupindira manje munyaya dzakadandi nokutoti vanenge vakuita sevavakushora kodzero dzache. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi kana kuti zvichapera zvakaita sei. Tenge tikunyepai. Mumwe anonyora mabhuku kuNigeria anonzi Adebayo, kwai bhuku rache rakanzi A Spell of Good Things. Kwai bhuku irori ratoenda kopuwa mubayiro, raisiwa pamamwe mabhuku aritoda kupuwa mubayiro weBooker Prize wakambopuwa tsitsi danga remugwagwa rapfuura. Tikuramba tichiti makorokoto tichimurovera manja. WaIsraeri kwai izvezvizvi kuEthiopia wabukwana kuburitsa vanhu vanoita 200 vanhu vavo pabodzi poono vamwe majudha avo anga arimo kunyika yeEthiopia kuri kuhwisana pfutidzo chigwagwagwa. Zvavo wabi edu vanozvikuona izvo. KuNorth Korea kwatinakidza nyasi kwai izvezvizvi vanhu vese veikweyo wagonyepiwa kuti munhu wese anofanira kuona kuti aita zvaanokona kuita zvese kuitira kuti zviumbiwa zvese zvomhuri yekwaKim Jong Un zvirambe zviri zvakachengeteka. Wakomana kuchengetedza zviumbiwa kuti apa kuri kutonzi ipapa kuri kuya mhepo inomvura yatsvinu. Ivo vanhu nzvimbo yekuti wazvichengete watofanira kuburika kochengeta zviumbiwa. Ndokutonga nodemuka avo. Rekai tione kuti zvinopera mushechere izvozvi. Tiri kufara munyaya iri kufadza vazhinji. Aiwa, chikwata chese chinotambira mutambo EPL chabenhuka manje kureketa kuno. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei ipapa pavanenge vari kutamba. Marimoti odzokera kunana Tsano. Wana mai aiwa muchienda novapwere kotamba nhodo. Wendo huno rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.